Usaisa tina shure mani we naiwe puro kana tiri pabasa ngati zvozvirilea usakata zvitina ronga zvitina zviri kuenda nini ngizo leo chama autsoma pane mapoto ere leo Kachongwe farira kuda kubikira pana patobakira pano apa basa pamba iyo pamba pano ndibasa kwangu zvinakana basa zvisa zvoda zvokubika une nosukira uko ngatiite zvibasa kai wasaurati amurutani pa protocol handitika makutani pa protocol yemashandiro handiti nezvamukuda ini ndiri kubikira pano ndichiona kuti hauna mutu you to get it ningiri mwazwa right bisa mapoto akwaya matenda kungaenzani kumo ndobaenzanisa wani yeah chite mchere foundation ili chibika pano aiwa ndinobikira uko muna zvamulaire chibva pakati iwo cherambo handiti yosamira mani kumirekwe ndakandochera iwe itawo zvokubika ipo papa chimari unoda kuti ubikira papa sepa tikuchera ndinobikira kuti muchera papenyeri muchera papenyeri chero pari pakule bako inochera uko tiri pabasa iwe enda uko mana apa mafuta kwe otosika apo unonoka kubasa usika nguva dzinodzi kuti iwe ndiwapora manire aiwa nonoka kubasa iwe zvotatiwa nenzara unotanga bvunzo tongochitie kwanonoka kuti utanga undozoti wanonga kubasa izvi munoitira wewe anene ndonzvakatira wewe ere nemuriwo mavheji apo kana spirit level mamunayo kana nemuri wamwe pana mofuka dzemavheji ere panapo shimari wewe ntokuti bongochitei unozati chii manje chazaitika ndichitofamba chazera ndichanyononoka wagaizeka ndasangana mupfudza iwa nyambo dzauda kutudza zvamupfudza zvebasa reiko tumati vana mupfudza kubane GD6 baba iyo mpana kana kunyanya yewo unofa kubva padeyo tauda zvokuti mwana mupfudza akachata wabva wanyarara zvokuda kutaura zvisina misoro chena guys mbomira ndikuudzei handitika handiti akachata mwana mupfudza nditika ndapedza kusangana kwacho mwana akabva kuchata baba wacho ane GD6 izvezvi iwo GD6 yafana une nyaya here kana kuti uda kungoti dhile kana kudhile kwadite rega ndikuudzei handiti akabva kurorerwa izvezvi akaita mwana akachata ega kuchata kwakaita ndofunga mari iyoyo ndokuudza chishamiso chandatoona mari yakarorerwa kaizai yasvika mwana wakachata nditika ndofunga mari dzese akaitaane brain oya iwe uri kuda kuti mudhara mupfudza achingororegwa mwana wake dzokono kwabva kutotenga mota ndobva atotenga mota abva atomhanya kuKNK Motors handitika ndo yakatomubatsira kunotenga mota kuTanzania ndobva atongobhadhara ipapo takupi Tanzania KNK inopinda zvise ipapo kunotenga mota kuTanzania 10k haitengi mota ari kuti nyepero ungatenga mota ne10k chinda chamwari kuti usuri toda kuti basa mani inzwa kuti kuti haisi 10k kunonzi KNK Motors kuti 10k ndeipi iyo KNK Motors handitika inobatsira zvese kunyange uchikototenga mota kuSouth Africa kupi kwawada handitika vanokubatsira juti vanokubatsira kubhadhara zvese yange uri kuno kumapiripiti kwenyu kuno kwasekuru wako usanyaramba uchitaura nyaya yemapiripiti waziwa tisi takavhara makomba ese mapiripiti kuti mota isvike sekuru wangu mudziwa pana wakanotenga mota yavo Ford nasinge Ranger ningi Ford Benz ya Ford Ranger yaka vakaenda pa KNK mota zvawataura iwe mari dzicha arumba saka ndaita kuti mari dzicha yaka mawanepi KNK mota unozazvanoita hayi wewe usada kuti kangata matikuta KNK mota hayi saka kuna kuti mudharo uyu wakungoti mwana wake achorowo kwadzokono kunobva atotenga mota ato zvakaitaka haana ngotenga chiratenga nditika akatoenda kuno iya inonzi KNK Motors handitika ndo yakamubatsira kutenga mota kuTanzania yo kana usataura patechitaura nyedzi mota hauna mota uyanogovhiringidza zvinhu zvese anoona anje ungatoita mamota kwete kutenga mota zvako kana uri sewagara watonyara chaungatoita mamota rega ndikudze musashore handi mamushora mupfudza nai iwo ungataura kuti kwanzi iwe unotenga mota musashore handi mwana womusikana nditika ndakana tori nezvinhu zvangu akumana kutovaka kwenyitori yo inatadza makanisi panapa mazana hamsi kuenda kubasa my dear open
Alright. Zvinhu zvangu zvakarongwa. Ndavokudza musashore. Just like kungo. Saka uri stock theft iwe. Yo stock theft uyi stock theft. Kachongwe ane mwana usikana mupfudza inzwa mupfudza angoda chipedza kuroverwa ndivika kuroverwa mwana wake ndivika ndopati mayo KNK Motors ndivika ka 1 mari yasida ndomboishandisa kana zvimwe zvinhu apa ndokumboda kuti iwe unenge kupusa kwamfudza ngazusika KNK Motors iri kupi KNK Motors iyo ira utokwira ndege kubva muno kuenda KNK Motors wotosvika chero kublawa uri kuharare uri kupi unofanira kutonge une passport woita birth certificate woita date racho futira kuenda kuKNK Motors haungoende aiwa padiwe kana chitupa iri muno muharare apo complex gari yatomutsanangurira aditika padiwe chitupa kana chi aditika iri muno muharare chemchema aditika wamwenda pa10 complex aditika umbare pambare chechepo ine mwaparo mondokukwira ndege kuenda kuKNK Motors pandombodekana chitupa saura chaura kublawa iwe kuharare kumasvingo wamabhuku utafara solo kuchera uri muno muzimbabwe uya kubetserwa kuti ukirirwe mota nekuti mota yako uye iuye pasina kana apana chacheka passport ndinyatsonzwisa zvautaura uye arita noise ndipo contact yacho chawana wazinene ntorine budget Shamari, kandi chikuitira noise watapfeka ma earphones unazviwa watapfeka mapa nditoda kutopinda uparodha apa izvizvi nditoda mota ku KNK Motors unoenda pambare unoenda pambare patieni complex munhu anoziva iwo chandinyatsondudzako shamwari nyatsotora macontacts akanaka iyo chaita kunotora izvi zvanditika kuutobikei kutoda kudire mafute mu tabika mafuta muchokutumidza time chitokosiya mwana mutomba kwake isazobike izvi zvaro kuita bati ndaramubvudza chibaba manje bati wakumana kanyaya yeke yewakumanaakanzera wedu inatofara kanzera wane mota wachatisa mwana zvese zvadei haiwapo ndafara mwana wakansera akabva kuchata izvi zvanditika akaroorwa ndiri ndobva achata abva kuchata kansera wedu anditika ndobva atenga mota ndobva ndakwira inogadzirisa kuti ndiona ndafamba neyangu GD6 akunazotera mazvidite vanhu KNK Motors andika iri pa10 complex apa andika unoziwa ilewe iwewe ndinotinda kuintroduce vanhu manje pa KNK Motors ndinozora kansela KNK Motors andika unokwanisa unotenga mota yako kuTanzania South Africa nekuna dzimwe nyika dzotengeswa mota dzedze vanokubetsera kutenga mota inga Mazda BMW B253 usase GD6 GD6 neBenz iwe unofanira kutenga Benz iwe vari kubhindura saka ndindukwana mari iwe unomudzana sekuru wako vari kubhindura nana tete wako gogwe iwe uchivaudza vako kuti vakachongo vanditi ndotenga mota pachi paKNK Motors patieni complex pambare popa unoziva namba chakupai namba dzeKNK Motors torai munotenga mota maziva iwe usanotenga mota iwewe uchangoenda kunogerwa straight chigero chakunosvika chikafa nebvudzi rako rakumisai nyama usatenga mota ndatozosvika kukanganoka tora piki uchera pasi inzwa ikagai iwe ndabvanotenga uyu mani yotengei ndatozoikangano trawe neuyu basikoro gari paka aiwa basikoro rakwira zvinoita rakwira chamwaramana kubika kwacho kunobikwa nanini kachongwa nemdurano vana vane kachongo mana iwe basikoro mutero bana abheta ndeti anguzokubika ndiriri bhozizara ndiyandoo ndangobva kungoya kuserera ukakwira mota wakuya uchita kunge watwa manager panapa kukwira mota kune basa reko
Kachongwe ka. Unoza problem yonayo. Urwazo ne Iti Vakachongwe. Ngati baba nepane sekuru wako. Ndesana pesa kuru wako. Azino base mashiko nokura kwira mu GG6. Kei kwakati mwa Mota na sekuru wangu. Akuti pasa kuru wako. Unazwa? Wamwana ka hai zwana ndauzi ndapaenda kuya mukendike mota Jerasi ndisekuru wangu vaya. Hauna chanotomuduza paya. Vandimbo vama mjira ucheza. kumba. Awende kumba basa ndakasiyepo. Wovora ndisekuru wangu siya. Wovora ndisekuru wangu. Basa ndakwira mukendike motas. Ndakwira mukendike motas. Wamboshande wewe. Wamboshande. Ndakutsira zvekendike motas. Wamboshande here. Ndinotakatira uyo. Ndozvikanga nomukendike. Iyo yeti wakaipiwa na sekuru iya hauna kana chamushanda. Siyana neka mesa kuna mari pana vemi. Vai pana mesa. Mesa ne chimbai pana vemi. Isusu tizwane pano musati zvana singati mfesi ndo. Ini mangwana zuto yakubasa ini. Kwenda. Ya nditono. Iunete zuzingani kwe. Pari mangwana ndida kuisa moto kashama. Ndane nzara. Ndikutenda kumbare kuno kupatieni ndonotenga nhindi yangu. Uyu hana problem takadzwa kuti arudana nemukadzi wake anotone mari dzake. Saka haisi nyaya. Iyo haisi buringana nyaya. Uda kumiramira zvakanaka mwaita noise ngoda kundijoina mama ngitenga kuti basa. Chinonzi noizi chizvi. Wanganyubvisa nemukoma. Aona wapotisa bhatoro rake. Ndatipedza item yako here panaita noizi. Ai panaita noizi ndatipedza item yako here. Wapotisa bhatoro remunhu. Apa ndikatopedza. Kuti rakwira mota yakabva ku-KNK. Ini zvandinokuenda inotika yangu. Tichingopedza panapa ndotaura nasekuru anditi sekuru ini musandipa mari basa. Indai nisere paKNK Motors ndonyorwa mapepa angu ndiripa zvese. Unoziva leo. Saka nesekuru anoenda nenondinyorera. Sekuru unogonyera sekuru. Unokutaura manje point chaicho. Utaure kuna sekuru kavanonyoresa chero yangu anobva pato. Pamati dzedu dzokwakachogwe.